Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka koku ya panenu channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa baraka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tawuya ni leaked audio ya Buddha ishi expose the corruption ye ma government officials muno Zimbabwe pabuda bashora bachinzi the Zimbabwean government haifanire kuchema nema sanctions kanzi ma sanctions aya akaya manje 2001, but the corruption yakatanga ma 1980s pakabuditswa ma scandals ese corruption aitika pesa pailutwa dzimari muri Zimbabwe pa expose pakabuditswa muri Zimbabwe ma ministers akaappointwa na president Mnangagwa akaexposewa aya ni kwa pachena vakabuditsirwa nyaya dzavo dzavakaita kumashure uko muri Zimbabwe. Zvakare president Mnangagwa wabuda achiatuzwa this man abuda paaudio yatakuvigirai iyi muri Zimbabwe achiexpose kulutwa kuruitwa mari muno muZimbabwe nekuraiwa kuruitwa nyika, kuraiwa kuruitwa economy muri Zimbabwe. Toti singade kuposta nguva yenyu, inzwai audio iyi mumatidza muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Varumeka zviri kuitwa right now neZANU-PF takambozviona futi before, hazvinakutanga nhasi. This display of opulence iri kuitwa naWigno Chivayo haina kutanga nhasi. It is just the fruit of corrupt activities that are being put out on display, showing off to people. Nekutsinyira vanhu kuti we can do this and you're not going to do anything about it. Wigno Chivayo haana kana a single tender raakadeliver, and he blamed the environment for his non-delivery. But that is not an excuse. In a normal democracy, if you get a tender and you fail to deliver, unodzosa mari, and criminal charges will be instituted against you for non-delivery. Because how does he even got paid? Pastina kana one thing janga is up ground. And whoever was the author of such a tender, nayo mniyafana fungwa. Because before you get a tender, you need to display capacity and ability and the technical expertise that is required. Kuti iwono kwanza zorana basa raufana rautara kuti iwono gona kuzoita. Usatoda mbopuwa mare seiwaye. But this guy has been given money and money and money, and he has not delivered a single solar panel. Pagwanda, angonoita chigreda akachera chekera akafukura mbato dzoke ana kuzomboonekwa futi. And then he come back and says yes, aina kundipa zvakati. Covid yakandondivharira panze. Then vowapuwa futi mari wapedza kudaro hauna nanhasi hausati waita kana chinhu paground. But we have seen the guy achitenga achiita room yakazara bhutu dzinodhura, achizvitengera mazimota izvo zvaakuplasha kusotesa vanhu kuita kutsinyira vanhu. Then vanhu veZANU-PF mozotanga kufamba muchitsvaga support yevanhu vari kushupika kunzoko. And then we have one mbinga anofamba achiita zvinhu zvakaora kudaizvo, and you say kuti under sanctions. Remember mira jairira vanhu mimi kuderera kwamuri kuita. And the problem is anotanga nhasi. Mandiri kutaura nyaya dzinotanga nhasi. Munoziva dzimba dzinogara vanhu kuchitungwisa uku, ma-core house ekuchitungwisa, ma-core house ekumabhukuta Fara, Highfield nekumfombe kuKambuzuma, ma-core houses eMorenburg akavakwa nani. Those houses were built by Ian Smith government. Imagine the Rhodesian government ikapa black people kuti indai munogara. Even though they were like substandard at that time, but people got housings. ZANU-PF ichiuya inaimba yakavaka. Up to now, people are self-developing. People are building Zimbabwe, the buy land, develop it, votengesa mastendo, vana national land holding. Ndo matangira akatwa areas nengana na ruwa. That was national land holding. Then we Damafos, ichigadzira chi area yese Damafos. Those were private players. You go to Kadoma, mapraza ana gandara vakacheka vachivaka dzimba. Vanhu vakatenga dzimba.
The same thing. Yamanoti hopefully hanga maprazana sitolega. And they self-developed into stand Yamaguti Kurufamu Futi. That was Dabaningu Sitone stand. Akapasela outland on Katanga Waga Zimbabwe. Zanu PF Imbaya Vakram Zimbabwe and Akuna. People have built their own houses by buying private land and develop it when Hovaga Zimba. Let now housing program. Yagaro Amar 1985. Yagando. Turan Marji Tokwa Zimba, Akuna one Imbayaka, we have a housing scandal. And then me motor Danzano is Zimbabwe to Thomas Sanchi in Bomirai, but Magaro married the one for national house in Pepe. Yeah, display of motor, Zatangana as an house of my poison and a fire always Morris Nyagumbo. Will of a more mark the motor industry scandal. But then there was the Sandura Commission, Magazo is a pan my garida, Magabuli reporter Sandura or men. Will of our Yellow motor Zitor one way below production fee. The Chiburis come with cars. Boy, up a market was the things at a higher price. Tabudan 2 cents will over. Salim Gabachi around more than 200 Mazda pickup truck. Ghana. Mukabasanga zizi. Babaga zizi amkuro ka bedama window pa State House like panya ne asha. Kuti how can you do this? But it was done. Nana Salim Gabe. Kuba mota kukuluta an industry kuskaya ya kwanama. Will of a motor industry. In a wing. Imagine my bus I got from Zimbabwe. Not Devon engineering, a wing, a wheel of all. Devon engineering I got my bus. Devon was the first company in Africa who owns a Scania in Zimbabwe. Scania I got drama bus, I got drama mantra kaya. I got drama Devon engineering up. Train bus Rutanga, I got Buddha Devon engineering up. Which got one Scania. But company to the Galut Quadra Masu. Paga return to one return to almost 5,000 people in one go in 1993. Because the company was no longer able to sustain itself, will of our the motor industry to scale down its operation and to return to Ashanti in 1993. Thousands of people will retrench from those two companies because of ZANU-PF corruption. But do not want to tell them sanctions. Where were those sanctions then? Pamaita corruption. You guska company ya Guadama ya Kosorafo. Ikavaro. Right now, young old name. But that was a heavy master motor industry company in Zimbabwe. 6 Quest motors shipping the Mapiusha, Wamtaro. Couldn't a plant. But yango history. Akuna sanction Raishanda ko Kwakusina kana sanction. Toyota is a Binam South Africa. Yaya Harare Toyota. Kurina Harare South Toyota. Kurina Harare Central Toyota. Toyota had a lot of branches in Zimbabwe. Could you become Mama Toyota Cressida? It's Cressida, 1990. But Zakanyanga, this would disappear. But we don't go to the sanctioned. But back then, a Panagana one sanction, Ravepo. Kwakusina sanction. But Waruma, Wagangopi, DNA Umpava. And it's a problem. We go to Monotoramana, Jibudam Sango, and Muchimusam office. Agomana, with a liberation war veteran does not qualify you to be a government minister. It does not qualify you to become a civil servant. Because this guy is a military operative. And you find that the team government are now going to demobilize from the war mindset. Demobilization program. These guys were not rehabilitated. From Bush to office. Anna Ronald from Bush to office. Anna Emerson from Bush to office. No rehabilitation, no psychological assessment. No demobilization. Good guys, let us go down. That's why I'm going to Tonga Hondo. But you go for Hondo every time. Why? They will never demobilize these people.
vachirufunga kuti vachitori kuMozambique so vamwe ndosamjona vachirota vachikwakuka makwenzi vachirota vachidhingirirwa because havana kuita scale down from the Mozambican war kwavanga vari based kunana chimoyo nyadzonya vakangouya from bush to office and the next thing that the lens is how to get rich quick vakatanga kuba but nhasi munodwa zemasanction vakomana vakatanga kuba kudhara chibaga china kubiwa here nakumbira ikangaya apo paGMB apa kumbira ikangaya akaendesa chibage chikashaikwa nyika ikashaya chibage so panguva yenzara patanzi matura akazara Lion Den takazadza matura eGMB takazadza matura ko kunotarisa kudai mama amuna kana chibage kumbira ikangaya akaba chibage mukabaka mnyadziswa akafaya kumbira ikangaya inhema here kumbira ikangaya akaba chibage nje nyika yose ikapinda nzara tabiwa nanakangai mbavha dzevanhu uye Frederick Shava wama foreign minister is a Willowgate scandal akatobatwa kuti imbavha kuWillowgate but akadzoka akaitwa minister of foreign affairs Frederick Shava he was involved paWillowgate scandal Jacob Mdenda mbavha yepaWillowgate iyo but akadzoswa nekubackdoor vanhu vakambodzingwa naMugabe vesava Frederick Shava akadzingwa naMugabe anditi uyo mbavha futi Mudenda akadzingwa futi naMugabe uyu mbavha futi akadzingwa kumbira ikangai but vanhu ivo nhasi vari mucabinet vakadzoswa neGarwe kuri ati Garwe raisiziya kazese zvaiitika vakadzokerei vanhu ivava how can you take vanhu vakapuruvwa ava vakaba nhasi Morris Nyagumbo dai asina kuzomwira poison kucode comfort farm kwako kangadari mupenyu pamwe angadari atori mucabinet kutaura kwati kutoita kunoko akadhusirwa naEmerson Mnangagwa how do you reward thieves vanhu vakacertifyiwa kunzi these are thieves and you bring them back and you reward them with top government positions vanhu votanga kutiudza zemasanctions muri mbavha vanhu imimi Bernard Chidzero makamudzingirei dai maitaura chokwadi Bernard Chidzero hamuna kumudzinga makamudzingira chiini because he told you kuti maranira muri kuita economy asiriwo dai maita so gadzirisai apa Bernard Chidzero tried hard to fix the Zimbabwean economy after failing to handle the ASAP yamamapiwa akauya akanonegotiata neIMF neWorld Bank akanotorwa basa rake rakanaka raaita akiranga ari kuSADC uko akanjidzoka kuti batire panapa akadzorwa iwe akanjichibata apa iye akavaudza kuti no inini chiita isu vavaramba and he got fired but after akwanisa kusekiwa ma-guarantees from IMF and from World Bank and they fired the guy so problem inoitika ndeyekuti ZANU-PF iwewe nyange wakafunda zvakaita sei nyange uri nepfungwa dzinodhonza sei but ukauya patirika sisiya pfungwa dzako panze tokupa dzedu isusu ndozviri kuitwa Professor Mutuli Ncube but the guy akabviswa pfungwa dzake akaiswa dzeuzanu akabviswa usivilian akaiswa ugandanga akanziwoka maoparatera anoita aunoziya kuti mari dzinofamba sei asiriwo takukudza chikoro chedu cheZANU-PF ndozvakarwa Mutuli Ncube ndo mafairwo akaitwa Bernard Chidzero vavaisa Simba Makoni the guy was proven a financial genius. Simba Makoni was involved. Kubva kuvakwa kwese kwakaita na Beria corridor. Simba Makoni was there. He was well known in SADC to be a financial grandmaster. And he came, Ramitachi, Minister of Finance. Akagara akaronzera akatara akaita akipolaita nada kwaudza kuti kumana nyaya chawe hombe panapa corruption akaudza kuti must devalue the dollar akadzingwa akaisa Herbert Murerwa but unonzwa pachitaurwa corruption ipapo pachitaurwa sanction pakadaro sanction unotaurwa nemunhu asingazive history yeumbavha hweZANU-PF ndiyo munhu anotaura masanction munhu anoziva history yeumbavha hweZANU-PF haatauri masanction munhu akafollowa politics dzeZimbabwe from independence up to now anokuudza kuti no man izvi zvinhu zvine mudzi izvi masanction mashizha nema-branches mudzi wenyaya wakabvira muuri wakatanga kuitwa nevakomana watava kuona waitwa right now ZANU-PF is going on it captured ZANU-PF is now a captured institution
yakeptwa negold mafia. Vanhu vese vachiri kusapota ZANU-PF nomoyo wese, vachiti the revolutionary party, vachiti tikuvaka musangano, ZANU-PF musangano wevanhu. I'm sorry to tell you kuti you are going to be very disappointed. And I'm sorry to say kuti muri kutandanza bhiza risiriro. ZANU-PF is a captured party, and they are kept on the gold mafia. So you was funded by Mike Chimombe, Scott Sakupanya, Shekitimpurwa. Oh, gold mafia. Reason, wakomana wakarowa pama election episode 23. Vakatita ganzira kuti todzoka sei panapa. Vanogara nemukuru wavo mbavha huru vakanzi iwe aiwa vakomana ngatironge chikongoro. Ndine benzi rangu riri ku opposition ronji chabangu iro. Rakatadzwa kupinda raitodawo power. Handetomupa mari. Vava instruction majaji kuti imimika senhenzi akangouya zvese zvataura ndizvozvo. Ndovapiwa mari nevakomana. Vanasikorisa kupwanya. They funded Sengenzo Chabangu. Shekitimpurwa, he funded Sengenzo Chabangu. Right now, we are in parliament. And Timpurwa failed to defend ZANU-PF. Kuna blessed Mtlanga. Akatadza. Kuna zona kuti kaisi chinichi achidefendike. Chaora chinichi. Ukona chinjati zwana temba muliswa. Chaora. Ena temba kanyana sotaura baba. Ari chaora ichi. Ungaiti mbavha dzinengana mewa jajene kuti goko yese yomakoronga ukarova road kubva paGolden Mile kunobata kunonzi kukakuirirana kwakwe makomba chete hakuna road iriko unenge uchingofamba ukadana kugoko ukadana kugoko senda danobuda kumutora uko unonobukrosa nemurwisi hapana bridge patumwe wadya jena akarova mari dzedonje dzevanhu madhara nemachemberi ekugoko akarova mari dzavo dzedonje akatenga Lamborghini Urus wadya jeno aita violent muparliamentary committee abatwa nemhosva but ZANU-PF yakamudzosera muparliament but munhu abatwa kunzi mbavha uyu wadya jeno tenga maurus mbavha hombe but yakadzoswa muparliament so ZANU-PF iri basa rekuriwadha mbavha nemagovernment auport. We all know all this gold front are rewarded. Nechi, never government post. How can you take Scott Sakupanya Momis in parliament? The guy is just a gold runner. And who controls gold in Zimbabwe? It's Emerson Mnangagwa. Who controls the 2 billion gold industry in Midland? It's Emerson Mnangagwa. And no owner my mine in Midland. Even my opposition members, no mazia. Owner my mine go read the Midland. You can't own a gold mine in the Midland. Uri opposition activist. We all go to the talk at China. Not to the town of China. To go mazia. So, Kublema Nelson Chamisa for Zimbabwean problem right now is myopic kind of thinking. Yo. Because the guy is controlling nothing. Ando kun wana Shekitimpurwa kepachi kuduka mbava kakapinda nezuraka. Mbava ye. All these guys are murgonava. Matoti, white collar criminals. But you take those people, you reward them with governmental post, you put them in parliament. It was a weak notify. You couldn't get an ambulance, no tengramun, one motor. One motor I think of my chest and nothing about ambulance matatu. But you got an ambulance, you got Kuzavan or Kukweshira. But you are rewarding Bava. It is some parliament. And you go to people and say my sanctions. You don't give me my sanctions, Ajo. Zimbabwe's war started in 1980s and stretched into 1990s. My sanction against Yari Naga 2001. Of which my sanction I could target Bava. As now Zimbabwe, the biggest donor aid to Zimbabwe right now is Britain. The second biggest donor aid to Zimbabwe is United States of America. The third biggest donor organizations are coming from the Netherlands. But you tell us in Mimikuti, Tinema sanction, but Marie Zenyu Takawanda Drukubatara on Zimbabwe, Drukuva, Koko, food when you get the mass sanction. Mota Zenyu, the Murukutenga, Drukuva, when you got the mass sanction. And the Damonofeka Magusta Louis Vuitton Visas, Arakuva, when you got the mass sanction. My sanctions are Rushanda Papa, Murimba, Mazimpa,